muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Regedzai tipedzise dzimwe nyaya dziri kuitika kuti vanhu mukwanise kunzwisisa. Boader Management Authority iri kuvhura hombe nhasi paboader. Ndiri kutambira shoko rimwe riripo. I understand timu zhinji vasumuka vanenge vachibva nekuNhikirikini vari kubva nekuZimside mune makatakura vanhu. Akumanaka. I think for now pada kuti mumboita zvekuregedza kudyira vanhu mari dzavo mahara, because ndiri kuona kuti vanhu vazhinji zvamuri kuita muri kuzoti tikataura nyaya idzi motanga kuti wauda tuera basa, wauda kuita sei. But what I believe ndechekuti upenyu hwevanhu hwakakosha kudarika mari. It doesn't make sense kuti unongotora munhu womunyebera kuti aiwa zvinotonoita handei wakadaro usina bepa usina chichi usvika kumberi kwakaoma, just like tiri kuona situation iripo iyi. Kutaura chokwadi hazvina kunaka ende hazvinotombomira mumushe kana zvikadai so. But today 2 January 2026 the commissioner of the Boader Management Authority SA has arrived in Beitbridge to conduct the conclusion of the exit leg of the 2025-2026 festive season plan and affirm their readiness to implement the return leg of the plan. The exit leg was implemented was from the 10th of to the 31st of December 2025 and was characterized by the processing of high volume of travelers across all the 71 ports of entry. Saka apa vamboripo vapindira zvavo nyaya dzavo zvavanenge varinda. But guys, let's be very honest panapa. Ina handidi kunyanya kutaura zvinhu zvangu ndichinyanya kutenderera kudai so. Ndiri kungoti muchidimbu pakaipa paboader apo. Ukaona pane mukuru wavo hapana zvokuti ungazomboti kuita mari kudidi. Vanenge vatombofadza mukuru kuti vatonzi vari kushandawo. Zviya zvokuti majera kuti muchidarika monzi tipewo mari yetiyo wakomana kwatonhora. This time around I think hakuna izvozvo. I think kuti hazvinyatsonhikirikina, hazvisi kuzobalance, hazvisi kuzoitika maitikiro iwaya. Vanhu vese kana makatakurana zivai zviri mberi, hatidi nharo sei paside. Zvekuti moti kutikanganisira nhikirikini, zvinozokunakidzai here kuti vanhu vacho vamunonhiki navo svika umberi vobatwa vonzi vasungwa. Munozoita sei mangwana? Zvinozokunakidza mangwana makastoma acho nomaona kupi? So I think kana tikazombovengana sitaudzana chokwadi, mukuru weBoader Management Authority aripo paground. Ndo situation iripo, saka kuda kuti muchidimbu nhasi riri kupisa boader. Ndo zvandoda kutaurira chete. Kana muchanga muchazoitawo nharo munonosangana nazvo kumberi. Ndamba kudzwa akaonekwa nenharo dzake anozoona munoenda nopedzerana kumberi. Handisi kuda kutoramba ndichitaurawo nyaya yacho because kutondirwadzawo, but ndisati ndapedza zvangu. Timu rangu riri muSouth Africa riya vane mapassports. I think izvi ndezvavanhu vane mapassport vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account. Namba dzandasiya idzo ndedze education research. Rowa screenshot tora namba. Vanokwanisa kuregistera kambani nekuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. As long as passport yako iri valid yet chibva utoziva kuti manake zvinhu zvako zvinotanga kutofamba ipapo zvakutoendeka. Saka garai mavabata mutaure navo vakuitirei plan. Ende chakanakira kushanda navo ndechekuti hautravele kuenda kwavarika. Vanokuitira vari kwavari ikoko, iwo uri kwauri ikoko. So contact them panhamba dzandakusiyirai pascreen idzodzo.